Hondo yangu nemi ndei ndenyo iyo yekuti ndakakutsikirai madomasi. Zvinonetsa madomasi isu kwedu hatiwanzokumbira regerero, saka mundiregererewo ipapo. Ipa apo paunenge waona separi kushayikwa zvimwe mungawana nyemwerero pandinenge ndisina kutumira tsamba. Mazuvano ndiri kungonyora kana ndichinge ndafemerwa. Asika wedenga onaiwo kuti ngirozi yamunotumira kwandiri yakwesha mukanwa. Mazuvano ndiri kungonyora kana ndichinge ndafemerwa. Mugoti wakapiwa Nyerere wainge waomera makoko. Mukoko wamakandisira senhaka rangova dongo dzakatama nyuchi. Mazuvano ndiri kungonyora kana nchinge ndaremerwa. Vabereki vakandiona semutoro unorema, saka nhasi ndakazvitakura. Ndanga ndaneta kutakura zvakavanzika zvizarurwa, asi iwe waingoti uyu mutadzi akaita seni. Chirimi ndo chinhu chinondionesa nhamo, saka mazuvano ndiri kunyora ndakavhara meso. Uya watakapa chamatsenga nzungu akutaura nyemba samanyemba tomupama here zvakare. Mazuvano handichatauri uye handichatari muganhu. Tsikai pamadana vakashongedzwa manyumba dzanguwo nguva hadzisvike dzakaita seiko muchigarira pfungwa monyepera kumira nevanhu. Kurima nevanhu kunonetsa. Unoribata sei badza iwakamakana fongo nemudhumeni ndanzwa nekukwenya magadziko. Makadiko kunyika yamuri ikwiyo yamakabata mwoyo wangu pandaikunyorerai upenyu. Ndo zvaunoita, asi denga harina rusarura, harina kusakura masora denga. Ndokusaka mvura yamunomwa ichibva muchiweteso chemutadzi akaita seni. Mutadzi akaita seni. Nyanduro yamugwagwa street at Streetpoetzim on social media. Please subscribe on my YouTube channel. Chioniso dropping soon, 21 August 2021. Andy.